kutadza kunyange vabereki vake. Izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aporeswe maari. Ndinofanira kubata basa rovakandituma achiri masikati. Usiku hunouya ingagoni munhu akabata basa navo. Ndichiri panyika ndiri chiedza chenyika. Akati areva izvozvo, akapfira mate pasi, akakanya dope namate, akazodza pameso ake. Akati kwaari, enda unoshamba mudziva reSaromu, ndokuti zvichishandurwa kutumwa. Ipapo akaenda akandoshamba, akadzoka achiona. Vakanga vagere naye wakaona kare kuti ndiye waikumbira. Wakati, uyu haasi iye aigara achikumbira here? Vamwe vakati ndiye, vamwe vakati kwete, asi akatodzana naye. Iye akati ndini. Zvino akati kwavari, meso ako asvinudzwa seiko? Akapindura akati, munhu anonzi Jesu akakanya dope, akazodza meso angu, akati kwandiri, enda Siloamu undoshamba. Naizvozvo ndakaenda ndikashamba, kubva ndaona. Mazwi atenzi kuwana waMwari. Chechi nokuti inotenda mushoko inoti ameni. Nikaitinamate. Tinouya kuna imi Mwari wamasimba ose. Muri kuramba muchitaura kuupenyu hwedu. Rambai muchizarura mwoyo yedu inzwe nokuita basa renyu sokutaura kwamunenge maita muzita raJesu. Ameni. Amen and amen. Regai ndiremekedze regai ndiremekedze mutumwa waMwari wandatsika tsoka dzake pano. Panga pari kutaurwa nezvenyaya yekuti zvako zvatoita. Amen and amen. Ndanga ndiri kuzonzwa pari kuimbwa kuchema kwangu kwatozwa ndine mweya mutsvene. Amen and amen. Zvanga zvatanga tichichema nazvo zvapera. Amen and amen. Saka pawanga wari kutaura ndafunga ndikati ndikaramba ndinongodzoka nemashoko ekungotaura kuti une madambudziko. Ndaona zvichiramba. Amen and amen. Tiri kutarisa mukati mezuva ranhasi, zuva rekuti Jesu aramukiwa, kurova kuti there is silence. Amen and amen. But mukurara kwake tinombotarisawo nezvemabasa akaitwa naJesu munguva yake. Haleluya. Tiri kutarisa zvemabasa akaitwa naJesu. Ndo patinonzwa pari kutaurwa nezvemuchinda akadzi akaberekwa riri bofu. Wazhinji waimuziva Jesu achizodza murume uyu maziso madhaka. Ndaba tinoziva kuti kana chamupombori chasvika, munhu anototanga kubata maziso ake. Patiri kuona Jesu ari kutora madhaka anoteya kuzodza maziso. Vanhu vari kuona Jesu ari kuzodzwa. Amen and amen. Muchinda uyu ari kuzodzwa mafu. In the Revelation, Jesu wakazora. That is natural, but spiritually, Jesu wakazora. Hallelujah. Sometimes it's so challenging to an extent that life, the anointing yako, one problem yacho is just not a solution. Ndinoziva basa kuti rakanaka unotungamira wese vanoti baba vangu zadza uyo zadza iwo
ndaizvenyukuisa kwenyu kwamamaindi bati mukazoya mukabirwa musazoti kwaindisu. Amen and amen. Zviri kuita sokuti uri kuzodzwa madhaka. Bati mumadhaka imomo mune solution iri mukati. Tawane maKristu ari kuchemberera, ari kuramba achitambudzika nendawa yekuti vari kuona sekuti wane dambudziko. Bati havasi kuzwa kuti mudambudziko mavo ndo mune solution. Ndipeni nishandise example yekuti kana dai ukafirwa nemurume vanhu vane mamwe matauriro ndo atinoti madhaka. Saka ndinouya kuona madhananga sore nekupa example vanobva vati vakomana nevana vaya uchawaita seiko. Vana vaya vamwe vari kuyunivhesiti uchavachengeta sei? Vanenge vachiremba vachiona semadhaka. Bati kune zita rinonzi Jesu robva ratitondwa rapoti that paushirikadzi hwako nemadhaka iwayo pane solution. Imwe example handinyari kutaura vakomana nevasikana tawaneniwo ndiri musikana. Saka kana ukaona kana wamboita kahati breki so wamwe vanobva vauya vachikuwedzera wakomana mukomana uya waikuda wakomana nezvawaimboitirwa bati nevakapinda mumarriage nemurume iyeye zochekwa bati vanoona semadhaka asi mumadhaka mune solution. Mune solution. Vanhu havasi kuva grateful. Ndaizoona muchinda achizorwa madhaka ndokuona sekuti zvazvisina kana difference. Tava nyangodai asina kuzorwa madhaka haoni. Saka kudai akazorwa madhaka haoni futi. Saka tine vamwe vanhu muchechi vanoti vane madhaka iwayo vanenge vari kuti kana taenda muchechi tiri kundodyirwa mari dzedu. Wakambozvifunga here kuti dai wava una mari yacho nyama usina mari yacho? Hapana, semufana. Saka neuchingoti tombozvibvunza kuti nekuuya kwako unobvisa asi ndi ungofambisa vakomana mabhajeti acho tava kubvisa kwako kana usina unayo hauna. Amen. Haleluya. Ziwa basa renyu kuti rakara munotunga munotungamira ovese vanomute baba vangu zadzaivo tizadzei Mwari wezadzaivo kunyangea pindaivo yowangu veyakuti tatambura nemaKristu ari kurapa akagara panzvimbo imwe ndava vanozvishora wabva wati isusu takagara kumadhaka bati mumadhaka iwayo mune anoindingi irimo inoatrakta zvizhinji. That's why you see kuti kana dai kangeri harvest iya uchaona kana takupinda panguva yeharvest panobva panzi nguva iya yakwana hameno bangu kuchirumadza tunoita zvezvekuti manyai muchizopresenta nechipo chako. Saka pane vamwe vanobva vatsudza kuti kana wananingi wema 1000 wema $10 wapedza isu tichazoti tiende bati unofanira kuziva ne$10 yandinayo ne$5 yandinayo. I should be grateful. Hallelujah. Nemadhaka iwayo mune nyasha dzinoatrakta zvizhinji. Tiri kushora Mwari. Ndo pamunotarisa kudai ndiri mairwadza ndine ndishingo zvituwo ndinoenda zvangu chechi uniform ndakapfeka bati ukazoti chekudai unoona kuno uri kutochemera kuti dengu endaitawo chiuniform semeniki
kuva grateful nezvawanopiwa naMwari. Tawanaona sakuti mataka, pati mumataka iwayo mune solution. Haine ndani. Pamwe pacho hawindi kubasa. Pamwe pacho kabasa kaunoshanda kana kupa mari shoma shoma. Pati nekamari kako kana wasvika kudaiso wanoona sekuti une mari zhinji. Tawana kuti mumataka mune kamari kashoma shoma kana solution. Toba munoona wakundomira pane pinga nekuti mumataka mune anoiti. Wanonasa kuti pamwe pacho uri kuzorwa mafu. Haleluya. Regai ndipe example. Ndichipedza form 4. Mufamily medu wakagara pasi. Ndewakwenda hakuna wasina chaasingaiti. Saka ndina mandasa wakagara pasi. All my brothers were there. Wakati hiyo results akoti amaona msika. Enda akananga zvakanyanya. But we think kuti you need to kuenda kupfuurira mberi. Because tine mamwe malevels atiri kuda kukuendesa. Ndo pandakadawidza ndikati aiwa mandima handisi kuramba baba. But mweya wangu unonudza kuti havandibiri past. Wakandima wakati iyo. Aiwa, it's okay. Mukoma wangu wakasumuka zvikanzi pane iwo wakuda kuti parisire vashoma. Kana zvinhu zvazooma vabva vataura nezita Faith roba madzimandi usazoti tsvaka chapa chifundisi chinorwadza. Sisi wangu akati ndo zvandanga ndichida kutaura roba chipoita kadecision picha uchiri mwana mudiki. I was very young because ndachangopedza 4. I think I was 19. So ndafunga mashoko handikoneswi naxilia nalenati. Ndikati mama, my decision is final. Zvikanzi kana aita ngaite, but we are out of this. Wokumana kune nyasha man. Kune nyasha zvedeka man. Basi kana wakuzoona. Kana dai mukasibaita function. Wanotaura kuti activity kana mufundisi asatashika. Kana mufundisi asatashika. Atipoiti function. Ashikoni. Pati mumataka. Munena noitikirima. Zvikanzi financially zvichakunetsa mwana. Toda ukazoona murume unorova. Uchachiziya chifundisi. Wobva wapiwa neexample ningi uya. Wakadai. Ndikati tichazviona nguva yacho. Mukoma wakarwara. My late brother. Pati pamazuva airwara. I had someone aindisupporta financially. So ndaingoti kana dai pakange zvakunzi mari dzakunetsa. Waitanga kufonera padhiri. Nemufundisi hamuna here chimwe chamakasungira. Hamuna here chimwe chamakasunga. Timobatsira mukomana pakaipa. Ndoda kumukudza mumataka. Mune anointing irimo. Zvakuita kuti usatenda Mwari. Ndewa ukati woda kutenda Mwari kudaiso nevana wawakapiwa naMwari. Kungomoti ziso pane vamainhingi vakaenda kuUK. Zvandotanga. Pati pane wako wari kutiraya. Pane wako wari kupozama-zama. Wanotsvagawo nezvimatona zvekuchengeta Mwari. Pati nekuti wakaona vamainhingi wari kubharansisa wachigona nemichato hauchatotendi mako. Mumataka mune solution. Mune nyasha dzirimo. Kumira kutenda Mwari zvezvizvi. Kungoti wakauya kuista. Ritori dambudziko. Tawa unenge wakutotanga kufunga. Dai ndikatenda Mwari. Nezvakandikomberedza Mwari wee. Ndinokutenda ise. Ndinoziva basa kuti rakana munotunga
Ashino pindaiwo pindaimbo yowangu weakuti nezvandinazvo Mwari nemusika wavakati pama nehuku dzandinadzo Mwari nechibasa chidokodoko nechimota chandinacho nekudhura kwakuita petrol ndichiri kufamba ndichivhura mota ichikotaurwa yakakwira pati mumadhaka imomo uyapushe Moziva here. Sorry to say this, my pastors. Pamwe pacho kana uchipiwa appointment vanobva vati dai ndinenge ndiri uchibva mumashawa uchiinda kuchiromanzi omwatanga kuti manje inini ndinadzo shamwari dzakandiperekedza kana kuchiromanzi vanozviziva ndine shamwari dzangu takadzidza Jesu zvikanzi enda nezuro saka vanhu vandakatakurwa navo takadzidza Jesu saka taizoti tichifamba umwe wacho anga ari mumbe vanhu aiti mufana unotorarama iwe unazotifonera mantima tipote tichimukupawo zvimari tipote tichikutagira zimazipaketi ndavakunokupavala wakaraswa pati ndakazoti umwe musi ndikati noma handisi kuzombomufonera kunga chero zvikatini asi achandiona akandiona mumasvigo svika mufana yona uluki mwakoti mumadhaka mune appointment mune anoiting inoatsvakta zvizhinji tichingogura kana gogo tichiremba kana musoro tichirumba kana dai vari maneusi tinotoiswa zvava tirimo mumusha mune zvinoatsvakta zvizhinji nemadhaka iwayo enda kurivhasiro iwe dada mhani nezvaunazvo tava vazodzwa madhaka vane mashoko avanota vamwe vakuona sekuti kuitwa gosa muchechi kutakura mutoro tava vanotaura gore rino muchashanda sedhoki paleadership yamana yarwadzanwe muchashanda takambobvabva takazobvapa tisisachai anoita sokuti madhaka pati pane zviri kwaanoita uri kutozodzwa vachiti uri kuzodzwa ndo patinotarisa tikaona muchindo anobva anzi enda kurivhasiro enda wega wakazodzwa madhaka asi uri kuenda wega saka ndichaenda sei nemadhaka ndina saka zvazviri kudzama kutaura ndezvekuti ndichangoinda zvangu pati kuona ndakatoona chii ndava ndigoni kufamba kuenda kurivhasiro ndisingaoni saka muchinda uyu akanonoka kuona kuti akutoona asati aenda usati wauya kuda kuista wakanga wakazodzwa madhaka but the moment you said go wanga wakakutoona amen ungonzienda kwawakaita iwe ndokutoona kwako but hauzivi kuti wakuona ndauri ungofunga kuti wakatakura chii problem saka kune madhaka akatakura solution haleluya ndokutarisa ndikaona kana dai wakazodzwa hapana anoda kuita hapana munhu anoda munhu ane tsvina mani kana wakarambwa nomurume vada vambokutarisi mani because uri munhu wakadzikisirwa mani kana usina mwana uri muroora mani wana wambofuni maniwe kana uri mumusha usina chawinacho wana wambokutarisi mani but mumadhaka mune solution pane pandaitaura ndichiti kana dai pane mamwe magrupu emafamilies amusingazivi kuti ariko nenyaya yekuti muri mainiya chero mukaiswa mune contribution haina basa because kuvamo kwenyu kana kusavamo mune dhora repi saka
Asi ukuzana kuziva. Moment yekuti ukangovo someone you will be noticed. Asine madhaka. Bible robaratawe rikati pauri kuenda you are going to meet good people. But unazochende pa good people ndataura kuti unofanira kundogeza kuzvipa sino. Saka unazochenjera vanhu wachati kana wakuona woti naimwe matupu komataka ndeko munhu wakangosvika une inipisa mataka basa gezaiti tugezere. They are good people. Vanoita sevanokuda but pamwe pacho uchapedzera wakufunga kuti solution iyoyo inokupisa kuti uchifa uri bofu. Varira vanhu vanokuhimba asi vachikusiya uri bofu zvachose. Hallelujah. And there is an valid. Muri kuda kuenda kusangana hazvina kushata maimwana handisi kuramba but tarisai vana vatete vachava iyo ino Easter ndoya vakatoti vanouya nana vamwene vacho vakati vanouya moenda here nemhemushari kuEaster hazvigoni zvinoita sezvikuda kugomedzera semwana kumendenedzavo mumakoti hwako nemarelationship kuti atakasvika uripo zvinoita sokuti isolution but uchafa uri bofu nehope yauri kupiwa yo. Hallelujah. What if you get to the America? I noticed something. Ndakazozvirealize ndapedza chikoro kuti mumadhaga umo pane zvinenge zvichitoitwa naMwari. Ndiri kuchikoro my mother waizoshingira mukoma wangu bhaibheni wangu ari kuuniversity saka waishingirira kuti tinodawo kuti uonewo chiupenyu chiri nani tobatanidza zvimari uinewo kupi kubhodhingi waidawo kubhodhingi wanikidze kubhodhingi yeakirosika tazvikati ndinotamba nevana vamamaneja wekuti vana shamwari yenda kutamba nayo ai baba wake vaifamba nemagadzi kudai vari musaiti vaiva nemari ende kana wasvika waizosarenda everything pandiri because ndindaidzi ndindakangwara ndindochengeta chikafu nemari saka ndaizoti kana wasvika ndowaitanga kusvika inini ndofunga kuti nematangitu anozadzwa zvinoburuswa mubhutu kufunga kuti mbuya mandima vachadini vachauya saka ndaizogaya ndoti ndikaona chihonda fiti chegirini chati mvee apo kuti vasvika saka ndaiti ndodzoka hlamba ndomanya kuti mama nhasi mauya nezvakadini nangobatanidzawo mwanangu baba wako ungachoti chikafu chakawandisa hauyoyo wakagara akasimba nyama ungambashoma everything will be okay saka ndaizoti mama chingomberei mbogara muno nechihesaga chii kana anahlama vaenda ndozokudza saka mamangu waizosvodawo wedwe kuti aiwa zvina mhaka vodepi vana ahlama vachoti mhorose evoi aiwaiwa tinogara weduwe aiwa tinotenda weduwe vapedza vanahlama vavo vabereki vahlama vabva vaendewo obva waenda vachingoenda ndobva mamani adie kuchisaga chedu chiya tiri pano ndobva ndatora chisaga so I realized ndapedza chikoro unotokumanaka mafizi nemari yeteaching zvinhu tu zvakasiyana vasikana musazvo zvepapuresha kumauniversity unokuwadza vabereki ndopamunogumisidza maakutora varume vevanhu tava hamusi kuzigutsikana nemataka iwaya mune nyasha dziri kutsvagwa namai wako kuti kana taine kuripa silomu tichandogezi nechisutu chaunenge uinacho mwanakomana ichocho rega kuna zvekukumbira siku dzevanhu tava uchava nemalimitations ekuti isutu yaya yakucheneruka nemataka gutsikana nezviripo vapone vachati ichi chishanguma chinyanyira mudereji chagumisidza wakubashakudza vanhu iwe gutsikana mani itora varume vanhu karobwa unomiti
Kusikana. Mufundisi. Yangodai muri museketi. Muchazopesera vanhu vasisachagoni. Mumajaka iwayo fambai nawo. Kana muchapesera maguru wavanhu. Kana vanhu vasiri kufamba zvamunoda. Chifambai nepesi yemajaka mune nyasha. Mumajaka mune nyasha. Wakazodzwa maniwe. Mune nyasha dzakazodzwa mumajaka. Kuti vanhu vazokuda. Ndataura ndikati you are going to meet what? Good people. But interpretation yacho manje ndo ichazogona kurashika. Saka ngwarira interpretation. Ndawaraka ndakana kufunga ndikati kana uchida amanzi uchinamatira amanzi destiny hope. But kana ukasaziwa your real destiny, everyone that is going to help you is your destiny helper. Nekuti wewe usikuziva your destiny helper. Amen and amen. Kana usiri kumuziva, kana munhu akanga achifamba rwendo, kana asingazivi kwaari kuinda, kwaari kuti ngoenda ikoko ndiko. Ma-interpretation anonetsa yakaparidzwa mukati mukateni reiteri. Mwari vakataura vakatiwa zvimwe zvese itaiata munaiva vati muchero tondiiti muchero musazodya muchero uyu mani. Ikauya another interpretation vauya mudhara snake wakati no limitation michero wese muchero idya muchero wese but raparidzwa limitation kusununguka pakunoita kuti urambe wakasungira. Haleluya. Wachiri pamwe neni amen. Wachiri pamwe neni amen. Raparidzwa namudhara snake wakati takuchiri interpreta isusu waridzi wenyaya michero dyaimani michero yenyu imoti yakagadzirirwa aniko ndo zvazvinoitwa kana wakazorwa madhaka wanzi enda kuriver Siloam uchanosangana nevanhu vanointerpreta zvisizvo. Saka ndaitarisa ndikaona kuti kwaJehovha kudai ukasununguka kune panoita kuti urambe une malimitations. Ndokubva ndanotsvaka ndikati kana dai munyika muno takanzi takasununguru tichiramba tichinzi kune majeri. Saka chinombonzi kusununguka chacho chii? Imi chiriko kusununguka kuramba wakasungirirwa pane zvinoita kuti urambe wakasununguka. Amen and amen. Kusununguka chose but uchasungirirwa pane zvinoita kuti urambe wakasununguka. Saka dai nyama uri muchechi uri mukristu une zvimwe zvinokusunga kuti urambe wakasungirirwa pane zvinoita kuti urambe wakasununguka. Kana dai maigirongo anga arotara kuti Pick n Pay mukapinda pane pandakambonawo panga pakanyorwa zvikanzi customer is a king handiti but haugone kusvika ka ndotora cheya Pick n Pay woti mambo wachambodya zvaodonanzi unosungwa iwo kayo unorauka mani sununguka pana zvinoita kuti urambe wakasunga. Yangodai uri mugwasha pamusha mubvonzi yamugwasha village home ndinokuda mugwasha pamba papa sununguka mani. But haumboti kana wasununguka kuti maida mbomuchemberera gaiti mbogadza kajesti timboti uri mwana wepo village home but ucharamba wakasungirirwa pane zvinoita kuti urambe wakasununguka. Ndinoziva basa okuti rakanaka munotunga munotungamira wese wano omute baba wangu zadza
Wakomana pana wataulu pamashura patitaurwa kuti wewe your marriage is going to be fine ende marriage yako zvatorongeka patikana zvikange zvarongeka kutsikana kuti naizvozvo ndatouya kuripasilo. Vamwe wedu tiri kuzobviswa madhaka tisati tasvika. Vamwe takatodzwa munoziva here hazvishambisi pamwe pakati pedu pane wainge atosvika paEast akadini akadzokera dhawa kune zvimwe zvikomberedzwa kunotomuka mai marwere anototaura kuti kunokwa mwana zvatozoipa dzokai kusha. Kune mamwe masituations anokuremera to an extent yekuti unozokera kumashure. Haleluya. Wari pamwe neni amen. Wakauya kuripa Siloamu amen. Chapa Jesu ari kuti enda kuripa Siloamu. Usazondobviswa, usazondobviswa madhaka nevanhu vanonyepedzera kubuda vasingakudi. Usanyepedzera kubviswa madhaka. Achita sevanobuda sevanosvika izvo wane zvakatonoona. Wane zvawaona. Hallelujah. Wane zvawaona. But interpretation manje. Amen and amen. Mumadhaka omwana kune nyasha mhani dzekuti kana dzikasainterpretwa zvakanaka dzikasaitwa interpretation by vanhu vanoona sekuti hazvisi kudini hazvisi kufamba. Mukatarisa Jobho paanonzi asangana nemutuma anonzi akazorwa akabvapo achikamira but pane mashoko akataurirwa Jobho zvikanzi you are now blessed. You are now being blessed. Saka pamwe pacho akati achisvika kumba madhamu obva ati kona baba chichaitika obva ati aiwa takomborerwa mete takomborerwa. Hallelujah. Uri kukamina mwaniwe but uri kuti tadini takomborerwa nekukamina ikoko ndiri kuenda kuripa Siloamu because I'm now being blessed. Takomborerwa Pauro kudzokera kumba wachaona sewakazodzwa madhaka wachiona sezvisiri kufamba pati takomborerwa takandokomborerwa kuIsta mani takandokomborerwa we are now being blessed pati vachikuona kuti kamina vanoona semadhaka. My mother used to say ndiri mudistrict wari muleadership yedistrict waizoti imweni ndaye waiti kwai ndairemei because wanga wari muhospitality wari mugumika saka waizoona sekuti wanyanya kubatirwa zvokuti saka ndakazonzwa kutaura kuti zveunoziva ndakuzvinotisa ikizvi kuti mazuva aya andainge ndichibika ndaizoti nyangwe dai ndichikwaya sadza pane minamato yandinge ndichinyanya kuita saka kubika sadza kwainyanya kundipa nguva yekunamata ndozvimwe zvacho zvandakuona semaresults but at the meantime ndiri muhospitality ndaiona semadhaka mukubika mune madhaka but mumadhaka ane zozo mwana wanoona sewakauya kusangano kuzobika but mukubika ikoko mune nyasha dzirimo. Vamwana vavataura nemashokonze ndimakadai zvekutoka kuita hamusati matosimba here tadikowa zvoti ndimevango kumapoto zvotesa kuti kana ukange waimanya kutobika une zvauri kuda kunyanya kurya izvo uri kutoshandira Mwari une nyasha mumadhaka. Vamwe wobvata kana dai vachikuona kudai ndimufundisi inini mavhesiti teza ndanga ndichangosvika ndiri kuchirimanzi vamwe vaizoti kana vakundiona ndichida kuvhesitesheni vanvoti wasikari
kwechecha iko kutsvakiriwa chimutututu iyi methodist inongoita seko ndakavadaira ngati kune vakatobva kunoka ndikubva ndazokwenya umwe musi sadunu wauya ndikati you don't know chinonzi nyasha avo vamunoona waizofamba kudarika mafambiro andirekwetaini saka vanhu vachiona vaiona semadhaka nekuti jesu aizotaura vakati manimoko uya zvanaka tavana aizofamba mashawati umanzu usiku ivari kufamba masikati zviri kuita semadhaka pati mune nyasha ndikati vaonea ndakazoti kuna madhavada vandombotaratauanya ndikati vaona ndo watoti mukoro wedu wakatangira kuna saka ichechi yakanaka ndikati kune nyasha pati vachitanga kukuona so vanoona sekuti hazvisi kuenderana nelevho rako vamaombo vati mungaitawo here nechiwiki chechikuista moitawo here nechidresi moitawo here nechishangu chakagomara mune nyasha dzirimo muista ino ende chiri pani chacho makristu anhasi pamba chatitaurika takambozviona hakutaurwi nemuromo unotaurwa nechii ndakataura mutavaona vachamuya unokuteza musoro chete vatopedza mozva kuti ndiwo wadaiki unongotarisa chiinifomu chakapera muto chiinifomu icho handichangokupaisa iye kuti kasvika ndavoti ndinongovawo ndakazonzwa kuti vationa vasi kuzoti ndakutoona muchingokwenyana kwenu mune nyasha dzino omobva kuti takakuudzai ndovachanyanya kumiramira ndikuona zvitino evanjelizimu wacho kama saka vanoti kana wangosvika muchaona maakutobvunzwa maiva vanoda kubvunza izvo vari kuita basa ravo pane nyasha dziripo pakubvunza kwavo pane zvavari kuita pamadhaka evanhu musambotya nyangodai maakufamba tava we are going to river silo we are now going to river silo nange vakakuvhunza nangodai vakakumisa usambocheuka because I am the way ndakatumwa ndiri kuenda kuriver silomo musandibvunza kuti matanga cheiko musandibvunza mani ndoda kundogeza ndoda kundogeza mabhasistop aripi aripo but musandibvunza you will meet good people pandakutopedza kudikana ndakutanga ndataura kuti tiri kurangarira nezvajesu munguva yake nekuti zvanhasi wakadini wakazora but tiri kutarisawo zvakanaka zvaakambodini zvaakamboita vamwe vaizodai vobvunza vakati koini kova madhaka ava ezvi kana dai anga asiri munhu ane kutenda kwakakwana anobva ti hameniwo chimwe chinongonzi jesu chinongotaurwawo vangonzodza madhaka akagai tingoenda tinogezawo ndo mamwe makristu atichiri nawo nhasika akauya nemaproblemu akatakura solution but achiri kutauta chii solution iyoyo ndavari kufunga kuti ari pai ari problem saka unochikuti hameno chijesu chacho regai timondawo kuista kwacho tozonzi hatipo here kozonzi pakadzi yundisumukai tikonzi hatipo here tisi takapromisa kuti tisi chanyoimba saka pachanzi wakomana wekuimba waiva tozonzi hatipo here tokozonzi taiwepiko regai tingoindawo pawo wauri kuitira uri kumutauta pamwe pacho uri kuda kufadza mufundisi kuti ndinogona kuridza ngoma pamwe pacho unoda kufadza mufundisi kuti ndinogona kuridza
Pane akakutuma. Pane akakutuma. Kuzoimba pane akakutuma. Kuzodzwa shoko pane akakutuma. Samudhauta. Samudhauta akakutuma. Ndozviri kuita kuti panapa usaitirwa nyasha. Taura uri kungoti iri kuti ndirambire. Amina. Tava vamwe vacho vanobva vatoti kana dai vari vana Mandimo vasumuka usati watotaura kunzi vanoziveiko vana Mandimo zvana zvakangokura takatarisa nondiudzei Mandima kubva kwataurwa nezita ropa takachiona chichisanda siku chechitoko chokuchi vana chongoshandisa vana umobva wataura kuti unomwe wakataura akati iwewe pamakorokota amona ivapo ke ndikati chifundisi ichi ndokubva ndaramwakona yekubva zvikainotoita sei zvikaifundiswa kuenda kulivi zvikaitutukumbira tutukumbira fundisi wepamba ndikati tanga yamafanira fundisi wepamba nditozokanyasa basa zvikanzaiva zvakanaka vafonerwa fundisi vakati amfundisi ngavaite basa ndikati wakomana manje kwama wakamboparidza ndakazoti ndapedza kuchengeta sekuru wavo ndikaona sekuru wati uzvaukatuma kuzvareze muzukuru kwavo zvikanzi chechi inambopindwa nguvaiko ndakazodza vafundisi vakutaura vakati Mandima wakandiitira chinhu chakanaka panhamo iyoyo nokuti pane mamwe mamembers akadi nezimuzukuru rakadi rakasvika rinonzi takariona kumakuru mumadhaka mune nyasha baba vangu vanogara vachiseka vakati wakumanika pane pavakambosumuka pawelkamu yangu vakati vana vangu wese vakaita zvakanaka bati pane vandakashora pekutanga bati kana dai ndaizoziva kuti pavana vangu wese takuona kuti chikomborero chokutanga chiri apa korebwei nenyasha dzino usambozvishora nebasa iroro romufunga kuti rakatanga usambozvishora nekosi kana kuti combination yawakatora tava mucombination iyoyo mune nyasha dzino usamboshora vana vako nezvavari kukuitira kudikani mune nyasha dziri tenda nezvakunazvo be grateful ndo mazuva ndiri kuzoziya pano pandapedza mashoko angu munyika ndaakupedzisira ndiri kutaura ndikati wanofokasa zvavo wakatumwa kuista kuzonamata havani kutaura ndicharamba ndichinamata ndicharamba ndichinama ini ndicharamba ndichinama ndicharamba ndichinama inini ndicharamba ndichinamata ndicharamba ndichinama ini ndicharamba ndichinamata ndicharamba ndakauya kusinomo kuzopesa mereche mwana wangu ndakauya kusinomo kupromosheni yebasa remwana wangu ndakauya kusinomo kuti ndaneta mwana uya ane kurwara pane muchacho wandiri kuda ndakauya kusinomo kuti Mwari basa rangu ngandive nechinobatsira ndakauya kusinomo kuzotaura kuti I'm now tired of paying my rentals ndava Mwari ndakuda kuita wochi landlord ndakauya kusinomo nekuti ndinotaura kuti ndaneta nemahati break zviriko amuna anovata mujina ndokutaura haunonovata because vakaonotaura iwe kana wapinda parelationship musabva mapinda nemoyo unonyepa unosati waniwe saka moment yaunozoona kuti anga ane umwe musikana haunopinda mujira unonyepa iwe saka unombovataura Father, I'm now tired nemarelationship anongobreka I am now tired
wako. I'm now tired. I'm now tired. Nekukochema. I'm now tired nokuchema. Ende kana Satani chakuziwa. Panomwe musikana wataitamba naye ainzi Precious. Tiri kuprimary. Saka ndikuzwa kuti Precious kandikashuwa kuseka. Ndikasvika kuti ndiseve Precious. Vanamushunya. Precious anobatoni. Ndikufara kai. Ndikuzera nochema. Ndakauya kuripa silongo kuti Satani I'm now tired nokutambudzwa newebhama. I'm now tired nekuti kamuri moto ndakupotgonya mainotgonya vana vavangu. I'm now tired nekufamba netsoka ndibondipeiwoka mota. I'm now tired nekuti Yesu vaibondipayeyelo. Handichakanika wona kuitika ndinayo. Handichaine x-ray yatinayo. I'm now tired. Ndakauya kuripa silongo kuti change this car for me. Ndavani handidi kucheuka. Vamwe vanobvunza mukati muchema munayo yenyu. Munayo mechocha. Musara vasikana kwesu tisina. Handichaindi. Pane imwe yandakudawo yakadini. Yakapinda. Handichaindi yedu. Zvinoita sekudada but handichaindi mwana. I'm now tired. Handichamadi madhaka. I'm not tired na baba vanongoshandira mari. Ndichadi. Enough is enough. Zvakatokwana. Pavaindiona vachiseka nezvavaindiseka nazvo. I'm now tired. Ndavapopa rivhasino. Saka ndakuzodzokera. That's when they are now going to notice you. Kana wakudzokera. Ndopamunonzwa zvichibvunzwa zvikanzi akudzoka. Vanhu vakabvunza vakati kwauyu ndianiko? Pawaibvunza wanga vasingazvizivi here kuti vaiva bofu. Saka kuroti panga ari bofu wanga vasingabvunzi nezita rako. Asi kana wakudzoka zvikanzi haasiri here. Papa akuzodzokera mai. Mavabvunza haasiri here. Daita muzivo. Haasiri here. Awasiri were wachaziva mukoma. Kuna vamwe vakomana vanonyanya kusika mwana kuti pavasikana anozika mwana kuti anenge ane 5. Anenge ane 5. Achizviidza sokuti kana ari yeso kana vari brother muchechi kudai vakaimba makanaka baba munofunga kuti vamwe tiri kuenda kudenga kuti vana vavanhu vari kunzwa nekuitiswa aitayati nekushandisa vana vevanhu. Saka vachaona ndine musikana wangu 1. I'm now tired of this many girlfriends. I'm now tired of this girlfriends. Handichawani mwari ndipei 1. Ndakauya kuri mazino muzosadza 1. Iwe bvisa iwe kaspiriti kekuzvidza wakaipa iwe. Kekuzvidza vanzi kana isusu tarowa makati ba. Ndarowa riasinikari. Munonyepa mabhebi patosvika anochema. Hatozviziva. Nyangwe dai tikasateura nemazita toziva. I'm now tired. Vakataura. Vakationa ndichienda kurimba zino. They say so many things about me, but in that dzoka, pawakuzozokera. Paunozozokera kumba. Onaiwo. Wakamana, onaiwo. Tatambura vamwe vanamai vanoti kana wadzoka kuista vakabva vataura vakati ngezvino ndadzoka. Makasara muchiitei kupano. That mother of violence. Vana vanototya kuti mai vaya vadini wadzoka. Ngavangozvi
ngavakuona kuti apresti uri mai wanotengerwa masutu nevanhu saka hautauri okuti the suit you can say onai zvinoitwa nedenga mabhisiro amwe eharvest mani ngaataura kuti onai wetola wamaiziwa tamira pano onai ndakandogeza kureba silo kana dachaizobviraka okomana pambasho mudotobo pozoka wakagara mana kuti nhasi harvestika ndinire kutanga ndaimbovana matanga kai ndakashambidzwa saka vunzanai pai muchechi kuti hawasiwere vave vanhu vanofanira kubvunzana nekamari kaunenge wadii dai mari watibazira tine hama dzakauya kuri basiro kuzogeza mataka vantu uchiri mungoro usati waziva umwe wacho unoti kana asvika parwizi pacho kuti ndogeza ndinorenga inenge notonora umwe wobva achangwafuka kuti rwizi mvura yacho inogofepika mwari nogeza mataka ivavaonani mvura iyi umwe anoti mvura iyi murwizi inozikama kuti mvura yacho inobva kupi kusvira hauzivi zvatika kumusoro kupaka pachirirachi mvura saka unotengofungafunga kuti andogeza here but mudharo achiti ndiuye ndigeze kunoku zvazvamboita seko kuye mukapu yacho inombodii umboti kwaona bhati news zvavanga vari mapofu haona here kungotaurirwa kuti wangudaidzira jesu mwana kamwana watamita dinzira iwangondidyaivaiwaona mwaniwe kwainindozonzi ndinde kureba zino Isaiah about to be walked. I will start a new thing. That a new thing is starting on you, man. Sakosana kunyanya kurizena reason. Tama Jesu watara kutinda ngopi. Kureba zino. Saka wari pano. Ndikutaza uchakata sana nechi. Imbura. Ndogeza ere ndoreka. Imbura ya shino. But mshokora ngotara kutinda unogeza ngopi. Kureba zino. Jawa Jesu hakutupi mvura yakadini yakasviba. Jawa anoziva kuti kune nyasha dziripo kupi kuri masina. Vadikani, let's be grateful nezvatinazvo. Nekadhirezi kako ikako kanotokufita, be grateful. Sambozvudza kuti ndogara kumusha. Wobva wanzi kana ukaisawo zvimaneuzi vanotaura ka kuda chirungu kuri baba. Samani maneuzi chama chirungu mazuva sa wakataura zvinabasa izvo kuti kumusha vamwe vanoti akana muri kumusha kuti muchamabvisa watenda kuti uti I don't mind about that. Yawa handisi vanevhore pasi iwe rukarumbawo mhani wezvinoitwa vanhu ndikone vakati zvakashata rumba. Hallelujah. Hallelujah. Ariko kubhodhini kushingirira. Ango vakati vachaiwa nepi mariwe. Pane ngasha dziripo pabhodhini yekusunganidza. Vamwe vakati kuuniversity nechibasa chavanisingakwanicho. Iwe mureke mwana ari pauniversity achakuchengeta mwanaye. Vamwe vakati kuUK akaindepiko uyo. Iwe reka mwana ariko kuUK. Vamwe vanobva vatarakadzi mazuva ano akuchisipani namari hapana zvakufanana nemuZimbabwe. Rega aite ane nyasha dzikuupe ngaite ana vhiza raita iwe murega kureteke pane nyasha dziripo pandege ipapo. Be grateful. Tenda Mwari nezvaunazvo. Nekabhutsu yaka chipinda mucheche zvakaitidza kuti wadi wasvika ngavakuona. Ngavakuona kuti wasvika. Jawa kungosvika. Pane vamwe vanhu dai muri mucheche ka pane vamwe vanotoziva kuti awa hawagari pachiyai pamberi nevamubheki pawaudzokera pawageza mvura yepasino uye umbogara pafurande
Manotaura zvaupa asikanya nechamiri mungozosara motitira mabasa maichoicho nanyauka ndimunotoziva nezveruwadzano mosara mobata basa asikanya ine komba ukatodai next week ndizvozvo chimbogarawo pachaitwa meeting yeruwadzano ombotaurawo kuti ndakanogeza kuriva silomu ndionei ndakagara nemi ndoda kubvisa rupao rwangu wepajolasi. Amen and amen. Vari pazviva silomu amen. Vari kudzokera wakageza amen. Vamwe vadi vatogeza so kune vachiripo ndogeza ndorega ndikageza sei kona baba vayo ndikaziya kupa zvino zvinakanaumira zvakadii ndogeza sei yawanive nandastei iwe hakuna mbobvunzwa nyaya dzako ma pangodzigeza kana ukanzi makamboona here vakomana kana uchida kuroora pano mwakamboona zvikadzifundisa nini ndoda kuroora nemusikana wangu ndomuda zvo but handinawo kana chii kana kumbiri asa zvinoti handine umudi mubura mukushayiwa ikoko mune nyasha dzerimo unomuroora mani mari vachakombudzira vanasekuru nezvimapisi jomu zvokuti uwari kundobvisa ugare nemwana wavanhu zvakadii tawakana ukangoita hapana wakomana musambozvibe kana mukazviudza kuti as long as nina mukadzi wangu tichirera kana wauya isusu kwedu kana ukanga wauya kudai kunhamo kana kufunction iye ngosina kubvisa niwo munotema mhuru vamwe wabosha vachinza awawawa wangaita here kundobvisa svina matu havasvikiki kungozoti mubasha handina mungawanawo here kamwe kamari kawedzere makebheji ndo zvine zvaungabvunzwa imi musina kuproremu imi munondochera samba zvinyembera zva batainidza gara nimwana wavo zvakana hapana munhu andapodzi handeno kuwasikana not with me hapana musikana anobva kuti haiwa hazvina kana basa izvo mama wangu nababa wangu vanonzwisisa chero chikuru chete sinongodana hapana mubereki usikaponi kudya mari yemwana wake inema vasikana musaudza vanhu nemai kuti bai baba wangu namai wangu akati zino muchigara bega iwe pano usingadi kudyawo muchimombewo chemwanasikana wake nemadhaka mashoma iwa mune nyasha dzine ndautoroora uchaatiratidza zvizhinji tewakana wakabvisa chiseti panonzi vangwasha unodiniwo unoonekera kunike chero vobaba kana vate zvaka unodiwo unogorosa wakafara hangwasi wai baba ndakana kana wasina kubvisa ungodaiwo nawo wakatora mwana wanhu zvisina vana baba vangu kana pana asina kubvisa ka ina unobvisa akatoroora tozviziva ina muri kugara zvakanaka tozvizvi bati pane kapediground kasina kumira musha pane wasiri kufa vatanidzai mumadhaka iwayo pane wachafara ina unobvisa mukadzi kana wanga usina pakana wanga wakabvisa choti makorokotozvi hapana usingadiwo zvakanaka ndava tataura kuti vanhu vanozobvunza kana wadzoka kuti asiye saka pamwe kukuno tisaenda tisaiba tinoita ndepokuti makabviswa madhaka ndosaka tichiona kuti hapana mainingi ndosaka muchiona chero dai muri muchechi mutooneka kuti mainingi namainingi those people that are committed pazvinhu zvavo amen and amen vanoziva zvavanoita tawa wakabvuma kudini saka vanhu vanotoziva kuti mainingi vakadini vakarongeka enderera pavakarongeka ndavakadini sambobva mungadai vakazotaura kuti wakabva zvake uri pasilomo wakageza madhaka bati hai wavo vapikowo vana mainingi vapi vana bofu vaikokumbira bati ndakutoona kuti patisi ndavini zvimwe zvose ratiwadhira
izvo zvinyangodai mukati ubiko mufundisi Mandima haana zvakangotiudza hata but chii nokuvafundisi kana ezinonge ezichikoro narwo daviro yakokudai mukati haagokutaura kuchikovapo ndakada mwaka ndikati saka tinenge tichingojaiva tiripo takageza matako tichingotamba tiripo anga mukati vane inifomu yerwadza but haina kunyatsa kuvafita variko vatsi masungirwo edhuku yacho kungopfekawo but takatodini takatopfeka murume wacho unongouya muchechi apo neapo haanyanye kubatsika but takatochata tirimo muinifomu tirimo maunited tiripo. Be grateful. Tendaiwe unoattracta zvizhinji muchinda haana kuramba kuenda kurivasino akataura kuti mune nyasha dzirima mumatanga nyasha ndo dzichakusimudza saka the moment you will be grateful nezvishoma zvamuinazvo renodhuse nekutenda makamboona here zvazvinoita kana chikiti hameno kana nsirikuresva ndozizoti hanzi chikatanga kuuya negonzo chikaramba chingotenda chinomanya chinorimi tora zvimwe kumanya kuti tora zvimwe semune mwana kana maita manya chinotora zvimwe sembozvitawo kana wabva nehuni kana uya wakati mai maita ndikangofunga matendero anoita mai vangu so nditasachienda kugomo ndoka ndotsvaka huni nekuti my mother is very grateful. Tenda mhaniwe chingotenda kuti Mwari makazviita akandipa vazukuru vasina wangu mukandipa vana vasina wangu mukandipa murume usina wangu. Be grateful. Vabereki vako vakukuendesa kuchikoro. Be grateful. Pasina chimwe vane mweya inodzika todana naye Jesu todana naye Jesu ndiye akandipa musoro zvataipa kusunday school zvezvi saka unochifunga kuti mwambe ndiye uri kuti akandipa gumbo pane ari kuti pane asina gumbo racho makandipa maziso pane aniti ane wana saka uchapedzerawo kuti uzonzedze unoti une mabody parts chii ose mani saka chinokukonesa kudada naye Jesu wacho chii. Be grateful mani weMwari wedzere pabasa pako. Be grateful nebasa rako upromotwe nematanga iwayo mashoma you will attract more. Hallelujah. Ndapedza mbira. Be grateful. Umwana zotaura wakatawa kuonerera tabayiba ndikudalingo kuchechi tabayiba panongonzi mapledges hawo panongonzi mapledges hawo ndaibona matanga but ndakadi ndakageza pane patakabviswana pawaita wacho kuona uchifamba anoona sezvakadaro ndobaiva munoona kana dai musikana akazo chata umwe achamuchema because she's now recalling zvinhu zvaaibosangana nazvo. Vamwe vati kuchemeka kuti pedzera nguva toda kudya chii keke vamwe vakati kosoro yavako mazuva ano tinopedzera nguva toda kufamba kuno kuharira nekuzakako ibhulemu unofanira tomborega ndicheme zvakapedza kuchema because I know ndaiwana matanga but pamuchato wangu ndadini ndapedza iwe nemadhaka iwayo uchachata mari nyangwe dai vakati wakambobva kumurume unochateita anochata unozivei iwewewe wakamboudza kuti munhu akambobva kumurume hachati kuti ndiani vamwe vakati wakamitiswa nemwana uyu muchaona tine murume vachanetsana inema chagara iwe be grateful. Be grateful. Sashora vana vako nokuti pamwe pacho hazvina kufamba zvakanaka pekutanga pamadhaka ipapo mushepeshepe mugadzirise muumbe orevhasilo be grateful. Ndikumbira mfundisi Mshara wazotenamati Zinge iko ama
Mumataka imomo mune nyasha uri kucheme iko hama zviudze Jesu pasile mtino yambuka chete tinoenda pasile mtichinogeza chete zviudze Jesu ndiwe unoziva zviri mumwoyo mako zviudze Jesu. Hakuna mumwe anozvigona kunze kwaJesu. Mumataka imomo mune nyasha dzirimo. Pusha. Zvimwe zvacho zvinotoda iwewe wega uchiudza Mwari wako. Mumataka imomo mune nyasha. Mumataka imomo mune nyasha. Tine vakatiseka tiri mumataka. Tine vakachonana maziso tiri mumataka. Mumataka imomo mune nyasha. Mumwe muimbi akazoimba kuti misodzi yangu haibude zvenhantu. Mumwoyo mangu mune hoto irimo. Udza Jesu. Misoro iko hama zviudze Jesu. Tinamati muzita renyu Baba, zita remwanakomana nezita remweya mutsvene. Tinokutendai Baba wedu wekudenga nekuti makanaka. Chatinogona kutaura mukudeuka kwezuva rino kuti makanaka Jesu. Ndozvatinogona kutaura mukudeuka kwezuva rino. Mumwe akazoshaya kuti ndodini akuti Jesu makanaka, obva angoti hiya kumberi, oshaya kuti manakira Jesu aya kumberi kwacho ndochiti kudii, nekuti makanaka Jesu. Ndozvatinokuudzai mukati nekudeuka kwerino rizuva. Takunzwai Mwari muchitaura kunesu kuti mumataka imomo mune nyasha.
Jesu. Toda kushika tichimo sambira tiripo. Kupisa mataka. Mwana wenyu waita unani wake mari. Kuyeza kutsanangura kuti vana venyu vaone kuti makanaka. Mwana wenyu waita viro dzose Jesu. Kuti aratidze mai avo kuti makakosha mai. Mwana wenyu waita zvese kuti aratidze baba avo kuti makakosha baba. Mwana wenyu waita zvese kuratidza musikana nemukomana uyo kuti makakosha mumaziso aMwari. Tinokutendai baba wedu wekudenga. Ista ino Jesu tiri kuramba kudzokera zvakadaro. Give us a new song, my God. Give us a new song, my Jesus. Tinoda ruyarutsa Jesu. Tinoda ruyarutsa. Patinobuda munzvimbo ino Mwari, kuchema kwedu kwazopera. Tine mweya mutsvene, madambudziko ese apfuura, nekuti tine mweya mutsvene. Give us a new song, my God. Pamwe pacho tine patakasungirirwa Mwari, tikashaya kuziva kuti tobva sei ipapo. But matipa simba, matiikwipa Jesu. Hatina chatichashka, hatina chatichafunduka. Mumataka mune nyasha, ngarivongo zita renyu maneruwano mwa. Baba tiri panzvimbo ino, uvepo wenyu ngaurambe uri pano. Muzita raJesu, uvepo wenyu ngaurambe uri pano. Uvepo wenyu ngaurambe uri pano. Hatina chimwe chatiri kuda Jesu. Tiri kuda kufellowship nemi Holy Spirit. Tiri kuda kufellowship nemi Holy Spirit. Muzita raJesu. Tiri kuramba tichiraira mweya inoda kuya kuzonetesa vamwe pano. Muzita raJesu. Pano moto. Tinobatidza moto nezita raJesu. Mweya unoda kunetesa vanhu. Mweya unoda kupedza vanhu simba. Mweya unoda kurwarisa vanhu. Tinouya zvine chisimba. Moto nezita raJesu. Ngariongwe zita renyu. Mudziyo wamashandisa. Ropa uyu pasi pechigaro chenyu Jesu. Ropa uyu pasi pechigaro chenyu. Paangari kutaura mwana wenyu pamwe pacho vamwe vanotarisa eji. Woti tinoudzwei nemwana mudiki. Asi nekuti mune zodzo yamakaisa paari. Tateerera mweya mutsvene waMwari. Bvisai mweya wekushora mukati medu. Bvisai mweya wekudzikisirana mukati medu. Zvakadzisa kereke kuenda mberi. Mweya wekudzikisirana tinopurura pasi. Muzita raJesu. Thank you, my God. Thank you, Abba Father. Tatenda Jesu. Tatenda Mwari, tatenda Jesu. Nekuti mune zvamuri kuita Jesu munzvimbo ino. Tatenda baba wedu wakanaka, tatenda. Mune zvamuri kuita munzvimbo ino. Muzita raJesu. Pane zvamuri kuita munzvimbo ino. Ngaribatswe neutsvene zita renyu. Edu mazita tinodzikisira pasi. Renyu zita toisa pamusoro-soro. Nekuti zita ratakaona richiita zvinoshamisa. Zita rakasvinudza vakanga vasingaone. Zita rakafambisa vakanga vasingafambe. Zita iroro ndo ratiri kuda kuramba tinaro pano. Kana tine zita iroro hakuna chinotivinga. Nekuti peka penyu inenge iripo. Takutendai baba wedu wekudenga. Takupai mbiri nekuti muri mutsvene muzita raJesu. Amen. Handina basa nemazizi enyu. Handina basa nenyoka dzenyu. Handina basa neruka
wakana kawenwe mwali wakana kawenwe mwali wakana kawenwe zangu zarigana. Haleluya. Mukugumisidza kwangu sangano richitanga pane wakatosho pane vaitoritaita batitawa pane vasino nakuona dai waizodzoka uyo muimbo watosedzwa vari wakana kawenwe